imwambuya kwa makao kwa kafa wazukuru akawanda waroya mbuya wajana wazukuru wacho wapenza kuja waro iserikana wana wapenza wana wasara chumi kati ini akati ndimo waroyi nikatoka ndiona uroyi wacho asiama yangu asiama zangu ndio sasa kasika kukutindikira dalo kutandu malale yangu sewo kutiko ndio wacho wakola protani ya ishendi basi ndio chukua padare ishendi basi kwa ndashika padare ya ipewa mfemo ya ishendi basi ndio chukua padare ishendi basi ndio chukua padare sipai sawa wasio aiwa ndio gaiza mmoja ishendi basi ndio chukua padare ishendi basi ndio chukua padare ishendi basi ndio chukua padare ishendi dibatsire ntaure chukwa padare ishendi basi ndio chukua padare ishendi basi ndio chukua padare Gogo wamenyira wanga maitaura ndio nyanya makatichaurira wasipo dari risipo rimbe nanga ndiri kumba ndakagara mukumadeko kuyi wakauya msema wakati mwana amai mbuya muuye namusangano kumba kwangu ndikalala mwana kusindika mu ndikaenda ndari kwati naona kune ng'anga ni vanhu apa ina vandishedzira ndiye dare iyo nona ndikazi kuva kumakuta kugara iwo vanu vai vakutaura vana vai vana msemo aripo vana vamaya nemukazi uyu anga aripo nemumwe wasara mwana nekuti imwambuya kwa makao kwakafa vazukuru akawanda varoya mbuya vajavana vazukuru vacho vapenza kuja varo iserikana vana vapenza vana vasara chumi nikati ini akati ndimo varoyi nikatoka ndiona uroyi wacho asiama yangu asiama zangu ndio sasa kasika kukutindikira dalo kutandu malale yangu sewo kutiko ndio wacho wakola protani usiyama yangu ndio kana kapira dalo akanga kudedza ikumba ndisabu wamfimi titaurire nyaya irapa alright pamusoro irimuka kuti ndizoshedza vanhu ava takashedza village rose shure kwekunge nyaya iyi yabva kwavachirero vachinzi kune mwana anoda kurapiwa nanasekuru vandinawo pano kuti vachirero ava kati vachirero nyaya iyi ndaita mudiki madi kuti varapirwe ikoko zvanzi ndiwe kubhuku kwake ikoko vanofanira kurapwa ikoko ati asi inini chiuyai varapwe tiri pamwe chete. Saka vanhu vaungana, ndakati teedza vanhu vese, vanhu vaungana, ndakati vafonera vachirero chiuyai vanhu vaungana zvikanzi fane kuita ndinosvika manje manje. Saka vanasekuru vacho raiva dambudziko remukomana uyu ari panapa nemudzimai wake uyu namai vake apa. Ini ndandisingarizivi. Chiti paitidzwe dambudziko renyu vakomana zvakanzi ini norwara nemudzimai tisinoda kurapwa nanasekuru. Ko mungagorapirwa pamba pangu here kana kuti munorapirwa kumba kwenyu ndokune mudzimu yenyu inoita kuti murapike. Ndovanafonera futi mambo nyaya iri panapa ndinoona sekuti inoda ikoko zvakanzi aiwa ikoko hazvitoiti kana vanasekuru vati ipapo ndo panofanira kurapirwa ipapo rega vanasekuru varape vati hazvakanaka. Vedare vakati regai varape tione marapiro avanoda kuita. Shuwa vanasekuru vakaita zvavaitavo ndobva vadana varwere vatatu, uyu mukomana namai ava mudzimai wake neumwe hazvanzi yake sipo. Vakaitwawo zvavakaitwa nanasekuru vaya ndo pakatanga kusvika gogo Makava because vakanonoka kusvika ndobva vakazosvika zvakanzi takuita ndobva vakurapa vanhu vaya. Ndo pakabuda mhepo yavaiti mhepo vanasekuru pakati peuyu nehazvanzi yake
vachitaura mbuya vavo vakazvara mai ava, mai vamai vemukomana ndo vakabuda vachiita sekuti imhepo ndambuya vavo, saka vaita sekuti ndo kwabva mamvuri. Isu ndobva tati kana yakadai so ndandinasa munyanyuka, nokuti vakanzi vanofanira kunge varipo nokuti ava vanhu vanogara kwava munyanyuka. Saka mhepo yaya kutaura kudaro, ini chandakagona kuzoita vana mbuya varamba izvi zvakuitika izvi hazvizvo zvatachifanira kuti tione kurapwa kwevanhu. Taifungidzira kuti muchavapa mushonga vachirapwa mhepo muchidzinga vasina kutaura vanhu. Saka kana zvadai dare ngarichimira, ndo mamiriro akaita dare. Airwara chii chamaya? Mai ava havana ukama. Ndinokama navo. Varwere vachona ndivanani? Kweimimi zvinolinga papi namai ava? Tando. Imi zvinolinga papi imimi nagogo ava? Chii chenyu gogo? Nagogo hatina ukama, asi chatika kuti mhepo pia yakabuda ichitaura panga pari pazvitaura vakaungana varipo. Ichitaura kuna gogo vangu inini sezvo ndidambudzana vakafambira kukwadza vangaidi aingodona. Gogo ava vaibuda ava ndigogo vako here? Uno ukama navo? Ndigogo vangu, ndivo vakabereka mai vangu. Vapi manje vakabereka mai vangu? Vatori pano varipo. Saka mhepo yacho paibvunziwa chita ini ndofamba nani pakazopinda kugoma kava ndofamba kugoma kava naku15 ndokupinda kwakaita goma kava zita rauye akupa mhepo iyi. Munhu akanga aine mhepo yabuda ichibuda paari ndiani? Mudzimai wangu nehanzvadzi yangu, hanzvadzi yangu yasara. Anobhadhara mombe kuna gogo ava nehwai. Kunanga munhu uroyi hamuna ukama nagogo ava rapa. Mungada makapedzera nyaya dzenyu kuna gogo vanobereka mai vako iwe muri mega ikoko, kwete kuti muzonoti gogo ava anofamba nanhingi. Zvamune muchiita zvokufurirana zvezvo kuti kana mukatadza mudzimba dzenyu hamudi kurwara, wamuda kuti arware ndiani? Pamunozenge mako munhu ari kutaura mudzimai wako ndiye akanga achitotaura achinanga vanhu uroyi. Ndoshamu dzake izvozvo. Handitika hapana zvimwe zvatoda kuti titaure zvisina basa. Dai akanga achitaura gogo nhingi amai vako amwene vakavo namai vavo amwene vavo, kwete zvekuzonobata vanhu vekuraira. 14 days kubva nhasi ndoida mombe yacho kana kuti $300. Maprofita acho nananga dzaina dziri kupi idzodzo? Vakadzikira kuchina. Mega wadzosera kuchinoisei? Saka ivo vakasiya vakurapa. Toda madetails avo. Ndovana kusiya vachikonzera pandemonium mumusha mevanhu vachirwisanisa vanhu. Chaurwara chii chachona chamunosvika kwakuzonotora uroyi hwokuti unoroyirwa nevanhu kutounganidzirwa varoyi munovaziva. Sabhuku hakuna kuitiswa zvakapusa zvakadai. Zvamakanga matoramba kurapa kuti aiwa kana munhu uchirapa enda unorapirwa kumusha kumba kwako. Mukadii kutorana iwe nemudzimai wako nanamai vako nanambuya vako kuenda kun'anga kunorapiwa? Ndinoenda kuchinoiko? Munodedzere gogo padare haisi hama yenyu gogo vachona. Makuvadedza muchivadedzerei? Vanhu vangoungana vanhu vese vakawanda muvillage. Vakadedzwa. Ndo pamakuvadei makuvananga uroyi. Ivo gogo vachona vanofamba nevamwe vakanga vachinzi vanofamba nevamwe ndo vaitaura kuti ndofamba nevamwe. Yanga iri mhepo yetose yanga ipa yanga. Hakuna kuitunhidza hana mhepo mukadzi mhani kupenga mhani kusi vanhu kushaya respect nevabereki mhani vanhu vakuru mhani. Kana dambudziko rauya mumba handiti aridi kuti muriite mahumbwa akafanana naiwayo. Unozvinzwa? Hazvirevi kuti munhu akakura eji yake
akuroya iwe usi kukura ndozvawakanga uri here zvauri nhasi ani tese tiri kukura saka onzi waakuroya noti wakura hazvisiri izvozvo ndoda mombe yamunopa gogwa 14 days kubva nhasi $300 kana kuti mombe inokwama wai kuno kwamama wai $100 $400 zvese Zatinoda po. musi wa17 Muoma kakuisa tambo icho togamuchira. next court wamurangano